Ndakuverenga section 48 yemutraditional leaders act inonzi hindrance of chief headman or village head an offense. Any person who obstructs, hinders or interferes with a chief, headman or village head in the discharge of his functions shall be guilty of an offense and liable to a fine not exceeding $2,500 or to imprisonment for a period not exceeding 6 months, or to both such fine and such imprisonment. Muchishona kuti munhu unopindira basa ramambo, unovhiringidza basa ramambo, unotadzisa basa ramambo kufamba, kana headman kana sabhuku pakuita kwavo basa, achava nemhosva inosvika iyo 2,500 kana kuti kuenda kuchitorongo asingadarike 6 months, kana kuti wobvisiswa fine iyoyo nokuenda kuchitorongo zvese. Inonzi traditional leaders act. Mamusangana mese takuenda pane inonzi local court handbook inova nezvinhu zvese neimwe section right. Pakanzi legal practitioners pamusoro apo mupaona legal practitioners vanhu vanotenderwa matare ekwaMagistrate, vatoti magweta. Bhuku rimwe chete rinotaura kuti lawyers have no right of audience in local courts. Takatonga nyaya imwe musharukwa panapa anganisa madzimambo vanenge matatu. Gweta rake rakamuadvisa kuti iye utenda wega handikwanisi kusvika ikoko, ungari kuHarare, vane mari tikatsanangurirana tikapedza nyaya. Saka ndada kuti mungogara maziva mambo haapo pakushungurudza vana vake. Taakuchivhura inonzi constitution yeZimbabwe, section chapter 15 section 280 subsection section 281 subsection C, principles to be observed by traditional leaders. Zvinotarisirwa kuti mambo anga achiita kuvana vake. Subsection 1C pa 281 inoti traditional leaders must treat all persons within their areas equally and fairly. Zvichireva kuti madzimambo, maheadman, masabhuku vanofanira kubata vana vavo mudunhu ravo zvakaenzana, zvakaringana. Zvichireva kuti mambo ndiye mukuru wema-human rights, ndiye mukuru zvekare anoona nezvegender. Saka wakazoona mwana
akubuda kuna mambo anoita izvozvozvo woenda kune vamwe kunze vamwe vanhu vouya kuzotaura namambo musina kuvapa vanhu vavaumbowo hwakakwana kuti nyaya yedu yakambonzwikwa. Izvozvo mazvo zvinenge zvaakutora kunetsa kuti unenge wainterfere basa ramambo, unenge waratidza kuti mambo uyu ane uori, haasi kugona kutonga nyaya yangu zvakanaka. Uri hwani dunhu rese ndootadza kutongwa zvakanaka, zvichida kuti mambo ana agenesi nemunhu hwani munzvimbo yavo. Ndiri kubva nekupi, ndiri kuenda nekupi? Ndakakudanai. Mambo une nzira dzekudana vana padare kana vanetsana. Iyoyoyo iripo pasection zvekare 281. Kungoverekerana kwakanaka kuti ziye pasection 280 iri kuti iyo a traditional leader, pasection 280 subsection 2, a traditional leader is responsible for performing the cultural, customary and traditional functions of a chief, head person or village head, as the case may be, for his or her community. To end up at section 282 subsection 1a, in which traditional leaders have the following functions within their areas of jurisdiction: to promote and uphold the cultural values of their communities, and in particular to promote sound family values. Zvichireva kuti mambo unogona kukudana kukutumira bepa samanisi rokukudza nemuromo kuti huyai nditaure nemi, kana samanisi LC1 rokuti huyai kunonditaure nemi kana panetsa, kana kuti paneta munhu unomhangara nyaya kwamambo kuti inini ndatadzirwa nangana ndava kuenda kunoti ndiyananisirwe, ndoyatinoti plaintiff nadefendant. Saka pano ndine mhuri idzi dzandasvedza dzikuratidza kuti dzine nyaya yandikavasvedza semhuri, ndigarisana navo pasi ndikavaonesa utadzwa hwakaitwa panguva yacho ndisati ndava mambo. Pachina mambo anga aripo wainzi mambo Bereu. Ndikavatsanangurira utadzwa, ndikavagadzirisa dambudziko ravo, vakatadza kugutsikana, vakandiendesa inini kugender commission. Ikabvuma kuuya ikagara paground nevana vangu ava, ikaona kuti mambo akanga atonga nyaya iyi, chinova chiga chaunga usina kunge wakaudza vanhu ava kuti nyaya yedu yakatombotaurwa nezvayo. Saka ndoda ndichiziva nhasi kuti une mhando iyi yematongerwo auda kuti uite ndiwe Catherine, nokuti ndiri kuona kuti uchine daka namambo wako. Ndiri kuona kuti uchida kuenderera mberi nenyaya dzako. Saka ndangoti nhasi zvijeke tizive, zvichida pamwe une mumwe mambo asiri ini ndoziva. Nokuti kune rimwe dunhu baba vangu vakatadzira mambo wedunhu iroro. Baba muningira baba vangu atadzira mambo ivavo, vakadzingwa munyika yamambo ivavo. Takavamiririra tichikumbirira asi zvakashayiwa basa, zvikataza vaendesa kumwe. Saka zuva ranhasi toda kuti rijeke kwauri Catherine Maposa newe Traimo Machosa, ndichiziva kuti zvandikatonga ndikakupai pasina vanhu vakawanda, pasina jekerere, pasina aizvinzwa, kuti muda kuti ndichiita sei, ndochitonga sei, nokuti makaratidza kuti mambo haazive zvaari kuita. Mambo haagone kutonga, haagone kuyananisa zvekare, anoudzvanyiriri. Ndotanga newe mapiwa mukana wekuti musununguke kutaura zvamuri kufunga uye zvine zvamuri kushuwira imimi kuti zviitwe. Pamusoro pechanganyika nemusi makateerera,
Ndingati kuti nditi zvakakonzeresa kuti ndinzi ndakaenda kwakawanda inyaya yekuti inini ndandisina kugutsikana ende ndandisingachakwanisi kuti ndidzokewo kuna Changamire nditi zvakati ndasina zvatakaudzwa isusu naChangamire hazvisizvo zvakazoitika. Saka nekuda kwokuti zvacho zvanga zvanzi naChangamire ndaimunoita so hazvisizvo zvakazoitwa nevamwe vangu. Saka inini kuti ndichikwanisa kuzodzoka kuno kuti ndichitaura kuti baba pai zvinhu hazvina kufamba zvakati ndange ndorambidzwa kudzoka kunoko. Saka nekuda kwokuti kuona kuti ndoita sei ndakambozama kupotera kuti ndikwanise kudzoka kunoko ndokupotera kwandakaita ndaitsvaga munhu kuti angandikwanisa here kuti ndidzoke kwawo kunoko mukwanise kuti yenzanisa ndii. Muri kuti mimi makatadza kudzoka naChangamire pasure kunge vakupai order yekuti endai munoita zvokuti zvamakanzi endai munoita zvisvo zvakaitwa hazvisirizvo. saka chingakutadzisei kudzoka pachiyapa kana zvamaudzwa kwaita vazomonyongora zvamafurwa kuno Sabhuku vakanditi kwaChangamire hakudzokerwa vakandirambidza. Sabhuku vakati kwaChangamire hakudzokerwa nemhosva yei sei vaita hakudzoka kuti inini ndinozodzoka ndichitaura kuti Changamire zvamataura hazvisizvo zvaitwa sei zvaitika. Saka vakandirambidza kudzokera kwaChangamire. Saka inini ndakashaya kuti ndoita sei kuti ndikwanise kudzoka kuna Changamire. Saka kana muchipotera makatadzei kana kuenda kuna amai kana kuna mumwe Sabhuku pane kupotera kuenda kuHarare pamusoro nekupotera kuenda kwana DA ana Mujiti pamusoro nokuti bhuku randinaro panapa amai hazvi kurambidzei mimi kudzoka kwamambo iri bhuku iri pakanzi plea kuti nyaya yenyu inogona kudzoka kudare ramambo. Sabhuku vaikurambidzai ndi Sabhuku anwa Sabhuku Tugu. Sabhuku Tugu ngauya gara kana aripo ndinovimbisa kutaura chokwadi pamberi pedare. Ndinovimbisa kutaura chokwadi pamberi pedare napamberi paMwari. Pamberi paMwari. Zvandichataura zvichava zvechokwadi. Zvandichataura zvichave zvechokwadi. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. taurei. Sabhuku zvanzi imimi makatadzisa amai ava kudzoka kwamambo. Munoziva zvipi panyaya iyoyo? Ndapinda iko zvino handizivi kuti vari kuchangotanga here nyaya yavo. Ichangotanga asi vari kuti ivo vakapuhwa judgment yavakapuhwa zvakaitika kuground hazvisiri izvo zvakanga zvataurwa namambo. Saka imimi vakuda kudzoka kwamambo makavati kwamambo hakudzokeri. Izvozvo handizvizive. Munoziva zvipi? Ndinoziva kuti Changamire pavakandipa rugwaro kundikumbira vakandiverera Changamire rugwaro kundikumbira kuti ava ndiende navo vagone kugarisana nemunhu wavakanga vatorera musha. So ndakaenda navo amai avo tikasvika uyu wachona uyu akabva avaverengera 3 acres kuti amai vagone kugara. Zvinori zvakanga zvabuda muno mudare. Zvinori zvakanga zvabuda muno mudare. Nyaya yakanga iripo ndeyekuti amai ava semunhu akaroorwa ane musha wake nemumwe murume vakanzi naChangamire zvamuine murume wenyu uku takuchipa mwana wenyu agone kunopuhwa pekuita sei pekugara vagarisane. Amai muchigara zvenyu kupi kumba kwenyu kumurume wenyu. Asi kana mazoda unochengetwa nemwana wenyu makasununguka kuenda kugara nemwana wenyu paanenge apuhwa ipapo nemurume uyu. Ava amai ava zvikanzi ini hangu zvekupuhwa kanzvimbo kakadai inini bodo ndikati hamuzivi zvemapuhwa enu.
apuwa mwana wenyu sanza kana kuzi kutaundi kunoko ngazvigare ndide maonaka zvaita saizvozvo inini ndakazodzoka zvangu neripoti bheke kuna changamire kuti mwana wenyu aramba. Saka imimi muri kunzi makana makadzoka kwandiri makandiudza izvozvo, amai ava vari kutaura vachiti imi makavarambidza kudzoka kwandiri necomplain yavo kuti pandavapa kana kuti pamakazovaverengera 3 acres dzaita diki. Chikonzero nei? Ndosata kushedza chikonzero nei imimi makatadzisa amai akudzoka kwandiri? Ndaityise here kana ndava mhuka yerudzivi kuti ndaitadza kutaurika naye sitaura ndikuita nemi izvozvo? Kana ndimiwo vadare munhu azvirambira hake nzvimbo yake yapuwa panapa ndaizokwanisa zvekare kumudzivisa kuti asanoona Changamire nemhaka yeye. Andizviziva mai vanondinyepera ava. Alright, amai imimi mati imimi zvakanoitika kuground nezvanga zvatongwa kunona Changamire zvakanoitika kuground hazvisi ndezvipi zvakaitika kuground? Pamusoro zvakaitika kuground ndezvekuti isusu takabva kunoko Changamire vatiti inini enda nevana sabhuku vakati inini ndine nzvimbo yekuti mwana anokwanisa kugara 3-2 kuti uyu obva ogara apa inini ndonogara nzvimbo yavakanga vataura sabhuku kuti iripo. Saka sabhuku vakabva vaenda nesu kwacho kwavakanga vaudzwa naChangamire zvikanoramba vakadzoka vakauya vakataura futi kuti zvaita sei uku zvaramba mukomana anga aripo akapopota zvikabva zvaramba ndobva vadzoka kuro kusabhuku ndobva vataura takatodzoka tese ipapo vakati kweku kwatanga taenda Changamire zvaramba ndobva Changamire vazonditi vati alright pakanaka iwe zvikanzi iwo ndipo vakati izvoni Changamire vati muzokamurirwa anditi ava vakazoti sabhuku ndobva vati inini pandakukupa ndakangonzi iwe unongopiwa pekuvaka chete munda wese uyu wakupiwa mukomana uyu. Saka ndipo pandakati kunhai sabhuku ndozvataura Changamire here imimi kana makundimonipa pekuvaka ingawani ndakakupai badza zvese nematumbu inini ndinomupa pekuvaka uyu mumupa pekurima pese ndo zvinoitwa here sabhuku zviri iko zvamuri kuita here kana ipari pekuvaka zvakangofanira kuti ndamutauni nongotsvaga imba yekuti novaka dzimba chete ndisina pekurima. Saka sabhuku vakati iwo kana zvadaro ichita hako zvaunodi zvaunokwanisa inini ndobva ndati manje ka zvakadaro bhera ndidzokere kupi ndinoudza Changamire kuti imimi hamuna kuita zvinhu zviri fe zvikanzi kwaChangamire hakuendewe zvakadaro iwezvo woita manje iko zvino chimirira vakabva vatiti kwakasvika shoko vakati akuenda unotaura ikoko ndichanotaura inini. Sabhuku vakazodzoka vakuti izvoni Changamire vati musi wacho takatouya tese mumashuro Changamire vakati izvoni kana izvi zvaramba izvi zvechitu zvandataura zvekuti kana kukumba uko zvaramba titikamurira nhuni nepakati nemukomana tigarisana musikana uyu siyai ndichaona kuti ndoita sei inini ndomuonera pekuita sei pekunogara 2 weeks dzacho idzodzo dzakakwana mukomana uyu atokumba. Ndikati kwewe wakuita izvi zvawakuita Changamire hazvisizvo zvavakataura 2 weeks dzisina kwana iwe wakutoita izvi sei isusu tisina zvisizvo zvikanzi inini zvandiri kuita izvi ndaudzwa nasabhuku enda kana uchida kunzwa izvozvo enda unoona sabhuku. Ndakaenda kuna sabhuku komukomana uyu akutokanya zvidhina Changamire vasina kuti tipedzerane kana kuti inini ndichazogara apa kana kuti ndichaita sei zvikanzi nasabhuku kwaChangamire hakuende kwapasina mvumo yangu iwewe mirira 2 weeks dzaChangamire dzavakataura kana dzakwana ndopavachakuudza kuti zvakamira sei. Ndakati ndakasiya mukomana achita zvaiita pamwe ndikati pamwe ndingamhanye rega nimirire 2 weeks dzakakwana. Sabhuku vakandidedza vakanditi uya unzwe feedback yabva kuna Changamire ndobva ndaenda nasabhuku vakanditi Changamire vati iwe hausina sabhuku hausina mambo vati ndikudzime mubhuku
ndikati naisabhuku kundidzima mubhuku ndakuparirai mhosva ino ndine mhosvawo here yandakakuparirai yekuti mungati Changamire wati mudzime zvavaitaura zviya vozonditi mudzime mubhuku. Zvinhu zvacho ine handisi kuzviona zviri kufamba sei. Beta tidzokere iko zvikanzi kwaChangamire akuendewe. Saka zvisineiwo izvozvo ndaive ndiine shungu yekuti ndodzoka sei kuti ndizoripota nditiwo inini apa onai, asi ndaisingachakwanisa kudzoka kuno kuninye yekutya sabhuku vakandirambidza. Naizvozvo ndakaona kuti zviri nani ndipotere. Ndofunga ndakatombopotera kana shoko rakatosvika ndakambotopotera kuna vamushaka vachundu. Ndakatombopotera ndisati ndaenda zvekugender commission. Ndanzwa sabhuku vachiti makaverengerewa 3 acres dzamakaverengerwa. Ichokwadi here kuti makaverengerwa 3 acres? Akunyepa ndakaratidzwa pokuvaka hapana. Sabhuku mati makavaverengera 3 acres mukavaratidza amai pakanga paina anumwe komiti yenyu akaona muchivaverengera? Inini pakanga pasina wekomiti zvokuti nzvimbo yacho nanhasi muchishanda musina komiti. Nyaya yakaitika pamazuva iwayo ndeyekuti kana kuti mune komiti here? Right now komiti tinayo. Ipapo pakanga pasina zvapo komiti yakanyatsokusvikita. Amai saka ndakangoshanda netsamba yaChangamire. Zvandini tsamba yaChangamire rega amai sabhuku vari kuti pane 3 acres dzamakaverengerwa, imi muri kuti hadzipo, asi nhasi mukanoverengerwa 3 acres idzo munoti kudini? Aiwa ndoda kuti dei zvaibvira ndaitoda kuti ndiende ndiverengerwe 3 acres dzacho kuti idzi nekuti mundo wachona ini ndioziva ndo mundo wangu wanga ndichigara wakazonge wotorwa nemukomana. Saka munda uyu ndiwo here utaurwa naamai ndo vaigara wamakaverengera 3 acres? Hongu mukomana wacho ndiye here uyu ndiye mukomana yari apo. Ichokwadi here kuti amai vakaverengerwa 3 acres? Vakaverengerwa tiri pamwe chete. Vakaverengerwa 3 acres? Vakaverengerwa. Iwe ukasara nemangani? Inini munda uyu anonyanya kukura. Wakasara nemangani? Maybe ndezve 4 acres dzawakasara nadzo. Amai avo wana 3 because munda uyu wakaverengerwa amai avanditi wakavhurwa nasekuru wedu isusu. Kwese kumashure kwakataurwa kana suda zvakataurwa kana naisabhuku munoti amai ava kudai makavaverengera 3 acres vakadai vakasvika here pakunopara mhosva yekuenda kunotorana nevejenda? Amai ava vakaratidza kuti pfungwa dzavo ipapo vakange vatobuda mukondisheni chaiko, vakanga pasisina kana control. Asi hamuone here sabhuku kuti imi kushanda muri 1 nhasi panapa kana ndikakuti ndipei witness ingawitnesse kuti makavaverengera chokwadi togona kushaya witness? Hongu inogona kushayika but nzvimbo iripo, panzvimbo pacho panogona kusvika tikaverenga zvekare 3 acres dzacho dzikabuda. Saka amai munozvichenesa sei pamhosva yamakapara yekuti makazokwidza kuenda kumusoro panzvimbo chokuti mungadai makangodzoka kuna mambo vakakubatsirai zvinhu zvanga zviri nyore? Inini handina kuziva kuti kukwidza ndati ndakapotera ndakatanga kupotera nekwasabhuku vahombe vakazoshayawo vakazoshaya. Handizive zvangu kuti vakasvitsa here nyaya iyoyo, ndova ndakatanga kupotera nekuda kwokuti sabhuku vanga vasisina nyaya neni. Sabhuku vaingofamba nyaya yavo vainge vachiita neuyu, inini ndandatokukunze. Saka kuti ndisvike ndisabhuku zvakati ndasingachakwanisi handimazvona. Ko panga pasine rinamai mamwe masabhuku ari pedo nasabhuku ava amaigona kupotera pavari. Mutungambira uripo? Ndiripo. Unokwanisa kuzwawo nyaya iyi? Hauna kuiziva? Handina. Mutungambira avo vakatembenge varipo pamazuva ataitsvaka kuti tikabatsira sei amaya. Pacho pavanoreva kuti takasvika tichiedza kuti tivawanire nzvimbo, taitobatsirana kuti tingaita sei. Tikakundikana tikadzoka kuna Changamire nefeedback kuti hapara pakuona paive paramba. Changamire wakazonyora tsamba, vamutungamira wakanga asisipo zvavo. Ndikazoenda kunoverenga 3 acres. Ikoko kwese kumashure sabhuku unosununguka here kuti amai vanoverengerwa 3 acres panzvimbo iyoyo? Inini kubva pakutanga handina pandakavhumbopera ndapikisana Changamire kana nasabhuku.
asi kuti mukanditendera kuti nditaure shoma shoma handizive sedani. Ndofunga tangirapo mubvunzo wawabvunza kuti unosununguka here kuti avo vaverenge toda hongu kana kwete? Apari zvino handina kusununguka changamisi. Chikonzero ndechekuti musi wandasvika ndichibva kuNyamakati ndichisvika Pamba ndichiisa zvinhu zvangu panze, amai avo vakauya nemurume wavo. Vasvika pavakasvika vachimira nemurume wavo, ini ndandisipo Pamba papa rine mudzimai nemhuri. Ndobva ndandiri kuhovhoni. Saka time yandakabva kuhovhoni ndakanosangana navo vachitobva Pamba, takasangana mumunda. Saka takatongopesana ini ndichienda Pamba. Saka ini handangoya kuita basa nezvakawanda, ndakabva ndaenda kwa kune zvinhu. Ndakazononda kudaidzwa nevana vachinzi baba uyai muone zviri panapa. Ndobva ndaenda ndakanosvika papakamira amai avo nemurume wavo. Pane dumwa ranga riripo so. Right, pane dumwa ranga riripo, sabhuku ndakavataurira. Amutungamira sabhuku ndakavataurira. Ndikati ndo chito chandasangana nacho ichocho. Asi ndakangozvinyarara. Ava vabi yangu hatina kungoita mhoresana sevanhu takanga tiri panyaya imwe chete. Vamwe vangu vakaenda kwavakaenda. Saka nazvino kuti ndichikwanisa kuva nepfungwa dzekuti nditi nini amai atichivaverengera apa zvinhu zvakutondiremera. Kodumwa iri ndirawera. Ndo vakasiya vakanda pavakanga vakamira. Wakavaona vachikanda. Vana ndo vakaona nyaya iyoyo. Se usina kuripota nyaya yacho iyoyo panguva iyoyo paukaona dumwa? Pandakaona dumwa ipapo ndakaita pfungwa dzinenge shoma, ndakakwanisa kuudza sabhuku mutungamiri, ndakakwanisa kuudza sabhuku tuku. Pfungwa wako yoverenga verei dumwa iri? Inini handina kuziva dumwa rakanga rirei. Saka iyoyo tinoiramba muno nokuti hauna kunge wakataura nyaya iyoyo kuti ukaona dumwa. Saka iyoyo case iyoyo cancelled, dismissed ipapo, hande kumberi. Chiwaona chimwe chikonzero chokukwanisa kugara namai avo? Inini changamire maonero angu, amai ava munhu anotsvaga nyaya, saka kugarisana kwacho kunogona kunetsa. Saka panyaya dzavanenge vachitsvaga dzinogona kuzotadza mhuri yangu kuzorarama. Vane imwe iri nyaya yavakambotsvaga pamusoro pako yaungade kuvapomera nhasi kuti vanotsvaga nyaya? Zvakangofanana nekuti patakandina changamire tonoratidzwa takaenda tina sekretary wasabhuku murume wavo. Iyoyo yekuratidzana munda imboisiya pasaidi. Vane here nyaya imwe vakakugadzira iwe individual, iwe yakanangana newe isiri yemunda? Zvakangofanana pavakataura vachitiwo vakataura neni vachiti sabhuku vakanditi nini, vakandibvunza kuti ndakavati ni sabhuku vakanditendera kuita basa. Handina kubva ndataura nawo nyaya idzodzo. Asi hausi kuona here kuti mashoko ako ari kutaura ari kucontributa panyaya yekuti amai ava zvingadai vasina kuverengerwa 3 acres dzacho dziri kudzidzira vaverengerwa? Zve3 acres hatingambotaure zvinhu zvokunyepa. Ko chikonzero nei nhasi wakuda kuchinja? Ipo pakanzi ndepava amai ava. Matsamba amina vari kuti kudii? Matsamba apa takapaona changamire takanga tapuwa gwaro rekuti tigarisane naamai ava. Unogona kuriverenge? Mai nawe? Apa tamasiya. Amai kumba kwenyu kure zvakadii kumba pana? Inini tsamba yokuti tigarisane. Kumba kwenyu kure zvakadii kumba pana? Kubva pano? Basi kure stereka padhuze. Zvokuti munokwanisa here kuti mukapuwa vamwe vanhu vaende kunokubatsirai kuona 3 acres dzenyu idzodzo dzamakapiwa kuitira mangwana zvive neuchapupu? Pasi kure hakusi kure padhuze nokuti dzimwe nguva tikatoshera mvura tinochera pano. Mune rimwe danho here futi ramuda kuita kunze kwedanho ramukaita iri rokuendesa baba kwamukavaendesa muchipotera? Ndichataura kuti makava manhariri makapotera. Aiwa, ina ndina danho chekuti dei ndakangoitirwa seizvozvo zvandiri kutaura, dai ndisina kamvera ndamboita zvese izvozvo. Ndakanga ndiri kutsvaga kupotera kuti ndidzoke kwamuri nditaure kuti zvamakataura zviya zvisizvo zvakanoitika. Ubva matenderana zvekunda kuHarare kutounza mota mbishi dzekuHarare. Pfungwa dzadzine varume vaya, unofunga dzanga dzakanaka? Handizivi hangu zvamaikurukura navo zvakaita kuti vadzike kuno. Ndotoziva kuti hamusati mapedza muchida kuenderera mberi. Saka ndiri kuti tichagarisana sei munyika yekwachundu. Imimi ndakatsanangura kuti zvakaitwa zvese hakuna munhu anotengesa land
vagari vemachundu muzvizive izvozvo. Kana uchitenga unotenga anonzi mastructures. Ivhu nderehurumende, muridzi wevhu ndipresident vaMnangagwa. Isi tiripo pakuota overseer nokuona kuti tatevedzera mutemo. Uyezve munhu kana achipiwa nzvimbo yakadaro, sabhuku vane kodzero yekuti vagare pasi inonzi village assembly. Yagara pasi nyaya yoenda kuward assembly, nyaya yozoenda kukanzuru. Tawirirana kuti uyu munhu uyu atengeserwe ngana mastructure aya. Kanzuru, mambo nasabhuku vozoti mastructures aya munhu airima papi, Stateland yairima ndeiyi, opiwa. Zvese zvazvina kutevedzerwa. Zvichireva kuti sabhuku une mhosho. Kana akaenda kwamambo nguva iyoyo handizive, asi hapana bepa rinotaridza kuti kwakaendwa kwamambo kuti ava vakatenga. Iko zvino vakukwanisa kutaura kuti shuwa ndakabvisa badza nematumbura munzwa. Iyo mari iri $400. Makore wayo yakati gore ripi? Muna 2010. Just imagine 2010 yanga isiri mari $400. Zvichireva kuti baba veushu vakatadza vachitengesa ivhu rehurumende. Dai zvaitotendera kuti nditonge musha kabva akafa, izvo ndaitovatora guva ravo romira apo ndovatonga baba vake uyu. Nhasi uyo akutambudzika, abvawo kwaakabva aenda kwaaenda, ari kushaya kwokupotera kusvika aendesa mambo kwaakaendesa. Ndotoziva kuti hamusati maguma muchikuda kurova bhora renyu mberi. Zvino isi takabva netsoka kugova tichiuya muno. Saka ukaita mapitse namambo kudai so, iye mambo achida kubetsera, anokusiya kuti aiwa chimbotambai bhora renyu, tombopinda munonzi mubattlefield macho 90 minutes, tombotamba 90 minutes dzamuda kuti titambe, ndichikuona zvamunenge muchiita. Toona kuti takatadza papi, mutemo unodai. Nechida kuti kana maenda kumusoro muchipotera, poterai muchivaudza chokwadi. Takambogariswa pasi tikatongwa, asi zvakazochinjwa, zvakachinjwa nangana kwete namambo. Ndatadza kunoona mambo, vanhu venyu vangadai vakandifonera vasina kuuya kuno. Choona kuti vakashandisa mafuta ehurumende vachiuya kuno, vachiona nyaya yekuti yakapinda mudare ramambo. Zvakuita songe inini ndatengana nevanhu kwamukaenda unopotera. Hazvizondiitira zvakanaka. Ndiripo pakuti ndikubatsirei mese. Ndosaka ndakushedzai pano kuti iko zvino muda kuti ndikubatsirei sei. Ndakuda kunzwa kwabva kwamuri mese muri vatatu. Munhu makapara mhosva. Makanditadzira, makatadzira hurumende. Uyu adzoka padongo rababa vake. Uyu akatenga dongo rababa veushu. Ndogara ndichitaura kuti vana vanokura. Vana baba vedu vane musikanzwa yekutengesa matongo. Nana bankuru, nana mainini, nokuda kwezvikonzero zvavo. Hazvitenderwi. Munofanira kuti muuye kwamambo, munyesa nemaaffidaviti enyu, toona zvamuri kuita zviri above board here. Zvoendwa nazvo nemutemo kumahofisi anofanira kuendwa nawo, kukanzuru kunosvikwa. Toenda tsamba itoverenga paward assembly, ndozvaitika, munhu wese otenderana nazvo. Izvozvi mwana uyu akadai asina dambudziko. Nhasi ndakuda senge ndachikora mutemo wemunhukadzi. Makamutadzira mese, hamuna kumupa advice yaifanira kunge ichipiwa panguva yacho. Sabhuku pamusoro chanamini inini zvinhu zvokuti nokuti muchakabva hachisiri noimba kuti amai ava vachipiwa hamari nasabhuku ndakandisipo pavakatengeserana mushai iwoyo. Ndakamboedza kuti ndibvunze kuchakabva kati tisiya zvakadaro, uyu mudzimai wangu ndinowirirana naye, ndokusaka ndaita saizvozvo. So pesapa ndainyarara nokuda kwekuti ndaida kuvaka mukadzi uyu semunhu aane musha wani wangu. Ndasingakwanisi kuti nditaure izvozvo chokwadi chocho pachena. So ava vakapanana mari vega. I wasn't there. Vakangozouya kuzondisuma kuti taita sei, tabhadharana mari.
kana izvo zvematumburamudzwa zvavandotaura havana kubhadhara matumburamudzwa. chokupengura taurei pamusoro zvetu sabhuku ndizvozvo tingaita sange tiri kupikisana. Nhasi unemi makuramba kuti handina kubhadhara matumbura kwamuri, but pano tichibvunzwa nababa vakagara makataura ndakapiwa matumbura chete, mukati badza handina kupiwa. Changamira akati iwe Nyarara, badza wakapiwa nemwana, nekuti inini chandakatanga inini kuti ndizoti musha ndauwana, musha ndakaupiwa nemi sabhuku, ndimi makanditambidza musha, inini ndikatora mukati inini mushure mange baba uyu vatosarenda musha vachiti ndawana musha wangu kuYouTube. Saka inini musha hatitengese musha, tinodzosera kumasabhuku, ndobva vauya vadzosera musha kwamuri. Imimi mukati musha uripo, kana wada unouda here, ndikati aiwa ndinouda. Imimi mukati ndipe badza redu $50, matumbura $10 ndiangu. Ndikatora $50 sabhuku ndikakupa iye badza, ndikatora $10 ndikakupa iye matumbura, makazvigamuchira munomu chamairamba ibadza kuti ndapuwa badza munomu, asi matumbura makamabvuma muno mune vanhu vese muna 2010. Tadaro sabhuku ndio vandakatanga kupa mari. Baba veuyuyu vakazonditengesera zvivakwa zvavo zvavakavaka, ndo zvavakazotiti ndipowo 400 pakuzvivakwa zvangu zvandakaita sei zvandakavaka. Ndo zvandakazotambidza baba veuyu vezvivakwa, kwete kuti ivhu munda ndakaupiwa nasabhuku mushure mange rave dongo vapiwa neuyu anga asarenda kwavari. Alright. Patanga tasvika pastage yatakatasvika. Takatasvika pastage yekuti panzi nhasi muri kutarisira kuti ndikubatsirei sei kuti mugone kunogarisana. Ndomukana wamanga maponi kuti vamuchidziviswa kuya kwandiri sei ndakasunungura tovai kwandiri vanhu vese vari mawitness ese aiwa ini ndatinotasire kuti zvamuchandigamuchidza ndizvo zvandinotambira, nekuti ipapo pandakauya kunoku ndisina kuvhariridzwa, maybe zvade zvakatopera kudhara ndakagamuchidzwa, kana pacho pandonzi ndakakamurirwa pacho pamwe paide pakaita vaviri vatatu zvatakambotanga kuinda pekutanga paina namutungamirana nani, paigona kuve vaviri vatatu vanoona kuti iwewo munda wako wakakura kudai, rega tipewo mai ava kuti vakwanise kurima kubva apa kusvika apa vogarisana, pane kuti wotora munda wese woti ava mai ava ngavangogara varime chete. Apa tingori tiri daiso saizvozvo. Saka munoti pane witness witnessa kuti zvakati zvinhu zvavaingoita vega vega. Saka inini kunoku ndichiudzoka kuno vondichidzira, saka ndakatadza kuzwa kuti ndodzoka sei. Ndo handina kuramba zvese zvaitiwa kana zvakataura Changamire ndaizvibvuma, asi ndakaona kuti ndabatirwa zvataura Changamire hazvisiri izvo zvaitika, kuti ndidzoke kwavari ndodzoka sei. Ndonzira yandakatsvaga iyo kuti ndikwanise kudzoka kwavari ndivaudze kuti inini ndakazobatirwawo ndiri mwana, kunyange una baba vana mumwe akaitirwa chimwe unototi inini ndoidawo, kana iri nyama ndoidawo, mandinyima sei. zvinomanzwa uyu mukomana kuti ari kuti nemagariro ataitana amari kuitana mega mega zvichida ari kusiwa nemi kana kuti nesabhuku kana kuti naiye ari kuti handichakwanisa kugara nemi, saka ndokubatsiraiwo sei kuti ini ndakushushikanawo nougaro hwenyu. Pamusoro ipa iye hake ari kutaura kuti haachakwanise kugara neni, kutaura kwako kuti haachakwanise kugara neni, but iyewo satike madzokera akaita hake aisagona kuti akwanise kuti iye ati handichakwanise kugara nemi. Kana iye asingakwanise kugara neni ane sarudzo yake anotaura kuti ini ndisakwanise kugara nemi ichi, nekuti chimwe chacho chandoona chokuti iye dambudziko racho ndio rakafanira ari kutaura rekuti ndakaona dumwa ndakandirwa, kureva kuti iwo ichechi yake anonamata zvaanotenda kuti munhu anenge achigara achingofunga kuti munhu akadai so ndaroyewa, akadai so ndaroyewa. Saka inini zvezvototaura zvokuti zvedumwa zvaari kutaura, saka moti kana zvakadaro mungazogarisana sei, ende musha wacho i1 munda wacho i1, saka hapana kugarisana. Iye ndiye angatisaudza kuti oita sei. Iwewe woita sei? Unokwanisa here kupa amai ava mari yavakapa baba vako pamusoro Changamire nhasi pamberi pangu dauzochokwadi? Yes, ndovatsvagira ini kwokugara kwavasingabvisi matumburamudzo nebadza racho rokutaurei.
mari yavo ndokwanisa kuvapa but zvana zvaizvo zvinasi handina asi mari yavo ndinovadzorera. ida mazuva yamuswa 30 May ndindaiwana mari yavo yese. kuri koja utanga kuenda rini somani sura mangwana yakatotanga pamwe kambani yake isati haitengi izvozvo wakuya nemari yavo pano inini ndopa amai ava nzvimbo yavachaenda unogara yavasinganetsane newe kana ani zvake yavachagara nemhuri yavo nokuti ndakakupai result yekuti endai munovadimburira pokugara handizive zvamukanoita kumberi kana mambo achisumudzwa unosumudzwa maifanira kundipa rusumudzo rwangu saka noda kuona kuti mese muri kutambura muri vana vangu hamuna chamuinacho chouviri chokuti mungandipa kana ndisumuke pano ndovimba kuti sabhuku uri kuenda kuchinoita basa racho rotadza kuitwa moudza mai kuti mai musanoona mambo mai kusvika vapotera kwavakapotera nhasi yakuita senge yanyaya yekuti mambo wewe unobata vanhu rafu vana vakugona kutaura zvavanoda mukati umu ndinonzwa zvakawanda mambo wetu akumunyudza mambo yafanira kujere kana kuti tugu yafanira kujere kana kuti maposa heya kana magonawo kuzondiendesa kujere ndimi wekutanga asi ndinoda kuti tibetserane tese pazuva ranhasi usape vanhu nzvimbo sabhuku zvisingazikane namambo zvisina mvumo yeward assembly kana village assembly. Gara nemakomities ako ngaive first and last warning ndiri kupa isabhuku iyoyo. Iwewe ndiri kupa mazuva mashoma ekuti ugadzirise dare rako zvawati uchakwanisa kugara namai ava vakatengesera mushando baba vako wodzosa mari yavo padare rino. Mai isusu tovatamidza nari moti makatamidzana mega iwo uri kuona dumwa pamwe vanobva vaona mari yose wakaizora zvawakaizora saka ngaichiya kuno teifumura tovapa wonotsvaga kumugara kwandichavavatsvagira. amai mazunze iyi yajudgment yechipiri yandakuisa manje ndavhara majudgment ekutanga ndaisa yechipiri mukozvino wozi kuti avaramba achishungurudzwa hazvindifadzi kuti iwe uite senge uri kushungurudzwa hazvindifadzi kuti iwe uramba uchipara mhosva hazvindifadzi. Saka ndaitira kuti munhu wese adzidze kana waona chinokunetsa huya kuna mambo. Mambo ndibaba wezvese, baba wevaroyi, baba vatacha, wezvakati zvese zvemumvura nemugungwa zvemudzimu nechi yevaroyi vese vana vamambo. Ndinotenda changamire kuti vakunovatsvakira kwekugara amai avo kuti kana dei vanga vachizogara mudunhu mangu ini raizoita dambudziko zvekare sokuti asi pari zvino ngavambowana mainputs avo vari pauri kusvika mabvisa zvinhu zvenyu sezvo ndakakupa mwana wavo vachahorera zvinhu kuseri kwani kwemwana wavo kusvika ndavaratidza kuti amai endai pakati. vane zvivindi vanonyepera sabhuku Ngatisimukei. kana changamire chanyepera. Case closed.